wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru kakatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru kakatiza timika mune huturu wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru kakatiza timika mune huturu. Makasimbere seuri tofana wakati msikuru aiwa tiri nane zvedu mazuva ndo angangoti wandei chokwadi mazuva anga awanda shuwa zvekuita zvazvawanda nguva ino yekurima tikamboti kurima ndikazovawo nedzidzo ranandasangana naro mwina wangu yokutsipa saka ndandatowanika nguva ndakamboti zororei aiwa totine matambudziko kasekuru chiitiko chakaitika akaonekwa zvinowanikwa asi tasina taisiro nazvo hazvo zvinowanikwa aiwa chinhu chisina kutambirika even munhu akanzi arwara kungorasikirwa nehama zvinhu zvisina kutambirika zvino ka muchibva mumadzudzo musekuru kwakabva kwaika competition yekuona kuti muhomwe munei munoionawo sei? Okay, hai competition atakanzwa iki aiwa competition yanga yakanaka kune vakaironga ikaipawo zvakare kune vane shora asi handina kuona kuti pane chakaipa nekuti chakamupa kuti afunge pfungwa dzecompetition ndo changa chapaari nokuti uyu mutumwa ane mweya musoro unosvika paari mweya yakasiyana pamweya mweya yangofanana nesiso vanhu pamararamiro atinoita pane munhu anotonzi uyu hari nani pane uyu uyu hari nani pane uyu ndo zvinongoitawo pane mweya yakasiyana pane nenge kuchechi kuku pane ngirozi dzetsitsi pane ngirozi zvakare dzehondo anoona ndo masiyana zvakaita saka iyo mweya wakabata paari watizivi ndopi unogona kutori nechikamu ichocho changa akatotuma unzi azviite dai asina kutozviita dzimwe nguva zvinhu zvakatokanganisika saka handinganyanyi zvangu zvishorawo ndakazvinzwa vamwe vakatouya nekwandira kuti sekuru endai vakapa sekuru nyangatara munopinda vapo ndikati aiwa inini handisiri ndoenda nopinda vapo zvinoitika ini ndinosvikirwa nosvikirwa nasekuru nyangatara inosvika kwandiri saka munhu akada sekuru nyangatayani andosvika kutoisawo mari yedare wosuma kuna sekuru sekuru woziva kuti ndashiedzwa kune zvakati woenda ikoko wachitodaidzwa kuti kuti ndiende ikoko musi mudzi ndakati ndikashiedzwa ndiri nehomwe hazvipindirani plus handina akandishiedzawo handina kuzvisumiwa ndakazvinzwa zvichitaurwa hazvina munhu akaya achisuma handina kuzvishora zvakauyawo nekwaari inguva yainga yatokwana nekwaari kuti aite izvozvo dai asina kuzviita izvozvo hapana munhu aizozviita nekuti nguva yekuti azviite izvozvo ndoyenga yakwana asika sekuru vamwe zvichida mubvunzo wavanga vari nawo ndewekuti prophet varida kuedza mweya waMwari toti wakagara pane vamwe kuti vapiwe 1 million ivo vakaedzwa nani zvichine umwari mukati here kana kuti sekutaurawo kwakaita mumwe kuti aiwa inini kuona kwandiri kuita ari kuda kuti vanhu vaungane vane zvipo atsipike zvipo zvevanhu munozviona sei? Kutaura ungaita uzhinji plus ini kuti ndizvitaure pari panyama so ndinganyepe plus munhu anotaura mune zvakawanda nekuti dai titeerera kana kuti dai munhu achipera nekutaura nenopa ndivona pani dai ndakatopera kudhara nekurehwa tinotongorehwa nekwatinongorehwa iye chete anogona kutaura kuti makandiwo akaenda akaromba akaenda kupi akaromba anga anaye ndiani pangachiromba akaona chinhu chacho changa chiromba chacho kuti chii ndiani zvinonetsa uyu ari kuitawo zvinhu zvaakuitawo pachikamu chake ichocho zvikuendzana nezvake zvaari kuita saka dai akandikokawo zvangonzi tiri kukokawo sekuru ndaimudza ta ini mandikoka kuti ndiuye itai so isai mari dzedani mukwanise kudaidza sekuru nyangatani vauye pane kukoka inini nekukoka sekuru nyangatani zvine musiyano
kana zvanga zviri zvemweya vaikwanisa kupa sekunyangatana. Handina chakaipa zvangu zvandakanyanya kuona pachiitiko chaakaita, chikamu chaanga akaona. Asi ungoti umunhu kana usina kusimba unogona kufunga kuti ndakada kuchitorwa paura munhu akaitwa sei ndatoita sei. Aiwa, simba nderaMwari. Zvapana nesu ana sekuru, midzimu inosvika kwatiri zvinoshandwa nasekuru nyangatani zvezvi kuti zvizoyemurwa nevanhu, zvizokwanisa kuwana simba rekuti murwere apore, munhu agamuchire zvaitwa nasekuru zvezvi. Simba zvakare futi rinobva nekuna Mwari ikoko. Zvese zviri kuitika pasi panapa zviri kubva nekuna Mwari. Mwari anogona kuwanawo nguva yaanotuma munhu kuti akwanise kuedza munhu. Mwedzi unosvika uchitokwanisa kutoitika. Asi pane chiitiko ichi, kana tichibvunzawo kumasvikiro kuti zvine chinangwa chipi kana kuti takashaya tingazvibvunzire here kuti munhu akuchiita chikamu chake nenguva yaatanga kuda kuchiita. Mamwe mashoko sekuru aibva kune vamwe vakapinda pamakompetisheni apa pemapipa ekuda kuziva kuti mumwe mune chii. Vamwe vacho vari kuti kompetisheni yakakanganiswa, dai yakatsvagwa neutral ground, tisina kuitira pachurch park, takaitira kunzvimbo iri neutral. Ndopamuenzaniso sekuru wekuti munhu auya mudare menyu achiuya kuzokuedzai oti ndakundikana nekuti ndanga ndiri mudare ravo, dai vauyawo kudare rangu. Saka dai makompetisheni aitirwa kupi kwekuti tese tiri vanyowani ende tisiri kuita zvekuti chinhu ngachiiswe muhomwe. Iwe wongouya woita mapipa ako, kana uchibvisa mvura mudziva woibvisa woidzorera, toona kuti zveshe wazvigona, kana kuti inini ndosvika ndonamata mvura yodi yonaya. Handinzwisise ipapo sekuru kuti sekutaura kwamaita kuti simba rese rinobva kuna Mwari. Mune here pamunoti dai dare rangu ndanga ndariitira mudare rangu inini, dai simba rangu ndakunda zvinhu izvi, kana kuti dai ndaona kupfuura zvandaita izvi. Simba rinoshanda nekuti uri papi here, kana kuti rinongokonekta kwauri ikoko unofanira kungogara uchiona. Unoona zvazviita kana pari pasimba rakabata, simba rauya pamutumwa watumwa, shaka rinobata pandiri sekunyangatana nacho mutumwa wakatotumwa wabata vanouya nenzira dzechivanhu. Pakayamurwa ipanapa anovakunda, kana pane pano pamatare pavo panapa vanofanira kukundika. Ukaona iwo wakutocha kutozeza zviri pari ari panzvimbo pake pakuti ndiri panzvimbo pako unondikunda, kana kuteera kwautotokundiwa chete, nekuti hazvichazi zvesimba zvaazvemapipi zvazvinenge zvakutotaurwa kuti nekuti ukaya kwangu ndozita bipi rangu zvine siyo zvemasimba. Asi kana zviri zvesimba remweya mutsvene, zviri zvekutumwa kunzi ita izvi nenzira iyi yakadai, chero nzvimbo hazvinenge kuti uri panzvimbo ipi. Mweya mutsvene wakubata chaiwo uri kumakuva chaiwo wakubata, iwe munhu haukwanisi kukontrol kuti andiri kumakuva, iwo wega ndowatokubata, iwo ndounoziva zvauri kutoita panguva yauri kuita, nekuti mweya wakubata watogarwa nawo. Anoona zvese un'anga uprofita chinongoshanda mweya umwe chete, simba tichibva kuna Mwari. Muroyi chaiye akabva kuna Mwari, zvimwe chete naSatani. Satani ndo gurupu revaroyi, angachiratidza mapowers yake kuti akaroya munhu nekuroya kwake anowana kusimba rekukwanisa kumhanya kunonamata kuti asaroyiwo kuchechi kwawanda wachi kwawanda vanhu. Unoona mweya umwe chete, asi ungotoo vanhu vanozongotaura nepakasiyana kuti aiwa nekuti ndikaenda pamba pasekuru nyangatani pepai vachandikurira, iye muroyi ndakakwanisa mukunda pano pamupanga ndikamutera mboko yake ndoenda nomukunda. Saka tichizoenda nevamwe chinobvisa zvinhu mboko avo ikoko. Kana achitondikunda ndiri kuno kumatare, kana mboko yake chaikoko anondikunda. Anoona ndo zvimwe chete neizvozvo zviri kuitika. Zvino sekuru pachiitiko ichichi vazhinji vacho vakakundikana, tochiti chii, mweya waMwari here, kana kuti ameno zvavanenge vachitoshandisawo pakuona, nekuti chavaida kuprova kakuti nini ndinogarwa nemweya waMwari. Rega nditi chidaiso ipapo machitaura zvakanaka. Ndifunga ndechidimbu chandakamboona inini, vazhinji vachisimuka vachitoti inini ndinoita zvekuroteswa, ndatoya panapa nekuti chinhu chirumu ndatochirota kare ndikuchiziva. Exactly. Umwe akati aiwa inini zvakati ndatumwa, asi papai vanga vachitadza, nokuti vanga chizvi ivo
nekuti vakasingataura vari pamweya vataura vari panyama. Mweya mutsvene ungasina kuzvona ivo hatingati mweya mutsvene unosvika pavari kuti yakatadzaka. Ivo vakazvita panyama, vakazvita panyama. Nokuti kana pavakazvirumbidza vachitutumadza vakanzononzani zvikanonzi hapana munhu akambotaura nendimi kana kuti nemweya achitaura zita rengirozi yakati ndo yakabata paari. Asi kuti ivo vakatotaura kuti inonzi nenge yaita zita rake panyama, ndobva aita zvinhu ari panyama, angasiri pamweya. Saka hapana kana kuti vakavhiringidzwa kana chichienga tifembera yanga kutoita pambari panyama pa. Ndo pandoda kudzoka ipapo sekuru kuti sekutsanangura kwamuri kuita kuti vakaita zvinhu zvavo vari panyama. Sekutaura kwaita vamwe vasati vatoenda kuti hongu muchaenda asi muchanotsipikwa zvipo. Hazviziri izvo here zvinogona kunge zvakaitika kuti vanhu vakauya vachiti ndichanoona ndiri pamweya, then wozona mweya uya uchataure newe uchizongoti rega ndite fembera. Kutsipikwa ndashuwa kana uchitongori nepawa rako. Mweya mudzimu unongori nepawa rawo, unoshanda uine pawa. Unoziva zvinoita mudzimu? Mudzimu haikombechiite sezvandinombonzwa kuti aiwa kwemise kuri nhengi nasekuri nhengi kati muprofita nhengi naprofita nhengi. Midzimu chaiye mweya mutsvene haikombetitwe iye. Kandi mine midzimu inoere midzimu inosvika kwatiri hazvikombetitwe, hazviendi pakombetisheni kunzi zvinotonzi nhengi nenhengi. Mudzimu unongoshanda uri zvauri, kati mweya unongoshanda uri zvauri. Asi vabetserwi ndo vanozotutumadza, vanozowedzera nyembe pane mudzimu uye kana pane mweya wewe kuti aiwa nhengi wewe ari nani than nhengi, kwete kuti iwe wega unosvikirwawo zviti aiwa wangu ndoti padai nekuti ndakadai. Ai amen, zvinosiyana zvine. Asi kana iri mhepo inofanira kuti ingoenda nemwoyo wayo vaponeswa. Weimuna nekuponeswa kwavo munoona zvachiita pamidzimu iyi. Kati pamweya mutsvene yengirozi nemudzimu pane vakamirira kurapa vana chichichisi. Pane vakamirira nhova yekutongomirira nhova yekuti ava madzimai andine nhova, ava ndevekukwesha maronda. Pane ngirozi musandazotaura kuti pane ngirozi dzehondo nengirozi dzetsitsi. Ndizvozvo kusiyana kwengirozi, kusiyana kutumwa. Iyoyo nguva dzake mhepo yake ndiyo yakamutuma, mhepo inogara paari ndiyo yakamutuma kuti itai zvakadai zvakadai, wozoona kuti vakadai. Vamwe vakaendawo kwaari vachizvitiwo isusu tisu chaivo, vakaramba kufumukawo havana kuda kuendawo, vakada kunofumukawo mberi pevanhu vakaenda vanotaurawo, vakanotaura panyama asi mweya yavo yakataura. Kana vanga vaine mweya mutsvene yamboshanda nayo makereke kwavo, asi pavakaenda kwamakandiwavo vakashanda vari panyama, ndo vaitonyora nebhiro ravo panyama. Dai pakatozomboverengawo ndimi, pakawanika munhu akabata ari pamweya aifanira tonyora ndimi dzozoverengwa nababa makandiwa dzichidudzira pamwe havaitohwina nekuti akanyora ari pamweya, vainyora nendimi. Rudzi rwendimi rinotidzidza kana dzavabata, asi vakazvita ari panyama. Ndozvimwe zvakapota vakundikana. Mumwe mubvunzo wangu sekuru ndobva ndati izvo. Saka chiitiko ichi tanga takakosha here kuti chiitike sekutsanangura kwamuri kuita kuti mudzimu auye uri pamakwikwi. Ende pane pamwe pekuti tinotombowana chiitiko chekuti tinogona vanhu ana sekuru vari vaviri panzvimbo imwe chete vachitoshanda basa. Zvanga zviri necessary here sekuru kuti paitwe makwikwi ekuona kuti ane mweya unoona ndiani kana tese tiri pana Mwari, nekuti zvipo zvedu tichitozvarwa munhu nemunhu anobuda akapfumbata chipo chake chakaita chakasiyana. Ende inini ndogona kuva ndine chipo chekuprofita asi ndinotoziva kuti ehe ndinoprofita asi pamusoro pangu ndinganoona kundidarika. Saka zvaiva nekodzero here kuti chiitwe chichiitwe. Izvi dzimwe nguva akazvipiwa zviri pamwe ari pamweya, kana akazvipiwa panyama akazvita panyama. Zvinhu zvagara zvinotoitika kubva mashure zvakafanana nepai pakambotaura kunzi Jesu akaita ipasika nzi mutambo wakaitwa, akaona vanhu vakasuruvara, akatora mvura akainyengetera ikaita waini, vanhu vakatanga kutopika vakutanga kufara. Handi doro ari bvumidza muchechi asi akazoona kuti kana pasina doro vanhu havakwanisa kuita sei. Doro iri doro racho risingatobvumidzwa. Vanhu vaivadhakwa, vanhu vakazotofarisa vakazopesa vakutotengesa zvinhu mutemberi peveri. Asi iye Jesu futi akapesa anoenda mutemberi makanovarova nenyaya kuti akazviita
akazozvona kuti apa paipa akazomutsiura uyu nechitiko chaakaita kana ane chinangwa chaanga akaita kana akazvitapa nyama akamhanyisa achiti ndatumwa nengirozi iye makandiwa akazviti ndatumwa nengirozi iye achizvitapa nyama anotongwa azviregedze shamu yake inotouya nechitiko chaanenge aita kana akazvita pari pamweya ngirozi yake iyoyo inofanira kuti ichipedzisa chitiko chakaitika anoona asi kana akazvita pari panyama anotosangana nechikamu chake atoregedze anototongwa vanhu vanoshanda nezvakasiyana zvafanira nesusu n'anga vamwe vanotoshanda nematumwa vamwe vanoshanda nemagona vamwe vachitoshanda nezvibambo dzine n'anga n'anga iyi achitoshandira munhu achitopona asi ane uroyi hwanenge atori nawo andiri saka uroyi wake ukamutuma kuti chiita zvakadai sopanguva iyo anokwanisa kuteedzera zvaanenge audziwa haafaniri kudarika chikamu ichocho nokuti chikadarika dai zvakadarika makando asina zvitaura izvo hapana munhu aizozvitaura ende dai zvisina history saka iye akazvitaura zvatova nehistory ende nanhasi zvichiri kutaura ndo zvakafanira nepava ndo yati kutotaura iyi history yakatoisa dzimwe nguva akazvituma kuti zvigova zvichirodza pfungwa dzevanhu inini sekuru mashandiro atoita tinoshanda tiri muvanhu dzimwe pfungwa futi dzandiri kuonzwa mukufamba mumastreets umu zviri kunzi chiitiko chaichiya chine munhu 1 wachanga chakatageta handichataura hangu nezita asi zviri kunzi izvoni nyaya iri kuitika ndeyekuti vari kubvutirana vanhu saka aiva makwikwi ekuda kuona kuti mukuru ndiani kuitira kuti vanhu vaita sevanga vakuenda kumwe kuya vadzoke uku ndizvo here mashandiro anofanira kuita mweya waMwari kana kuti toti midzimu kuti inofanira kuita kunge yakubvutidzana vanhu kana kuti yoita makwikwi ekuda kuratidzira kuti inini ndiri pamusoro zvichida pamwe zvingaita kuti vanhu vaya vanenge vakuti regai timbonoponera kwakati vadzoke mona zvazviita zvimwe kana pakuchiitwa zveizvi makwikwi zvekuchidhonzedzana tabuda ipo patini tabuda panzira dzechitendero tini tabuda munzira yashe tini takuita isisi panyama ukuru utungamiriri hwengirozi unogadzwa nedenga ukuru hwedu isiso wenyama tinozviisa tisu tichasati pamwe dzimwe nguva uchitemba nyama kuti ndindima kana tichichi tisu ndezvepano basi dzimwe nguva pane munhu wanga akatarisira kuti tida kugadzira zvakataurwa nevamwe vanhu munhu anofunga zvakawanda noti zvakaita hazvinambonyanya kusiyana nezvizvi zvekunzi iro dzapfungwa dzinomboiswa mumaizi muntanga kuti futi kutorodza pfungwa kuti vamwe vakatomutaura aiwa chitiko chaitika ichi pane munhu mumwe chete wadati ahwinise munhu iye kuti azosara nembiri yake ichina mberi pakasichakana munhu ahwina pfungwa dzidzi dzemunhu wekuti pane munhu wada kuhwinisa dzakabva dzatofoira ipapo koingaona hapana munhu azowina waida kuisa ndopi saka isisi tinongoti zvaakatumwa kutaurawo zvakamubata pangirozi yake iyoyo ingaa ngirozi chene ingaa ngirozi yakaipa hatina judgment hatinokwanisa kujaja asi kuti zvaakatumwa ndo zvaakazasikidza ndo mutambo wake wakaita nanhasi ndo history yakatozara yakatekeshera pane pasi rose nainzi vamwe vachitoti tinongona kuti chiuye nechirema chakadai ukwanise kudai so zvezvi pane sisungirozi kutumwa pasi panapa vashoma anokwanisa kuti chirema chaane makore chakokonyana chatasei kuti chizova nekunotwasanudziwa azvionetsa zvinogonewa zvaigonwa naye mwanakomana handina shuwa kuti pane umwe angazvikwanisa dai zvirema zvizhinji zvakatopera mawheelchair asingatengeswa pane pamwe pokutoti izvi hazvikwanisiki izvi zvinokwanisika nekuti mubvunzo uyu sekuru ndiri kubva papfungwa yekuti pfungwa dzine vanhu kunze vari kuti konei panga pasina mazita atinoziva kuti ava vanoita zvechiprofita ava vanoona vanozikanwa because vese vanga variko vazhinji vachona vamwe vakatotanga kuvanzwira ipapo nei kusina kusumwa vanhu vane mazita ari pamusoro zvichida pamwe toti ana Prophet Hubert Angel nevamwe vakasiyana siyana paakashedzera haana kusharudza kuti ndoda nhenga uye kuno kundoda nhenga uda kuno akati anoda kana n'anga kana muprofita akataura zvese izvozvo vamwe vanhu vakatozopamubvunza kuti sei iye muprofita ari kushedze n'anga kuti asangane nen'anga pakataura zvakawanda wanda asi kazvitarisa mashure futi mweya mutsvene nesvikiro zvakambosangana vanhu mashure asi kuna makandiwa zvaka zvakuitaratidza kuipa hamene kuti zvinenge zvaipa papi kuna najohana hani makambozvinzvaka murenga mabhaibheri
masvikiro neichi zvakambosangana mashure apa zvazvada kuti zvichisanganiswa futi but pakasita macrash zvikazidakanisa futi kuti zvisanganisa chinangwa hayo hatikachizivi asi kuti munhu kana unga uchicha kuenda waingocha kuenda zvafanana nekuti ini dai naida kungoenda noona ndini ndaenda noona chinomirira chinoona asi kuti dai vaita sekunyangatani ndozvindati vaita sekunyangatani dai akangoti sekunyangatani tikudai voisa ufoni sekunyangatani tikudai competition iyi tobva tatayo yamise musumo wotishedza toenda ikoko mudzimu unoshanda ndiwe kwete kuti inini neti pepe pakabvunza vanhu zvakanzi ndinonzi madzibaba panhengi zvanzi aiwa da tutaura nezita rako hana kuzivi vakataura pazita ndinofunga zviri sakazochita zviri panyama nokuti havana kuzotaura pamweya uye akatanga achiti ndinonzi madzibaba panhengi chichienda kupa introduction yake pamweya zvangu zvakambata pamweya bvadzisa kuti aiwa hatisina kupa mweya toda panyama taurai pazita yenyu popa zvinhu kana pakazonyora mapepa ayo vakazonyora futi vari panyama amene vanogona vakatadza vanhu vanyepera vamwe kanochi asi kuti maitikiro ayo zvakaita vakazvita panyama nokuti vakadai kuti ndinenge ndiri kunyora ndinozvigona ndakazvirota kudhara kwete kuti mweya ndakazvirota kudhara zvinonetsa mweya kana ukabata pandiri ukataura zvandiri mudzimu ukabatira pandiri usapaizovana uye muturikiro andozitondiudza iye kuti mudzimu wati zvakati kana patichaenda kucompetition nemudzimu iyoyo uyo anenge akamira achitoturikira zvikiitwa nemudzimu zvichipera chizotondiudza wanini kuti sekunyangatani mudzimu iwo azoti zvakati ukadai kana kuri kuhwina kana kuroza achitsanangura ari uyo akutoudza wanini saka papainonga zvinhu zvakaitika panyama maprofita anomukurumbira kana kuti n'anga dzinomukurumbira dai dzakaisirwa mafondi sekunhenge tiri kukokai kunoku kana madzibaba nhenge tiri kukokai kunoku dai vakwanisa kuita sei kuenda ikoko asi ngoti vazhinji vakanzwa kutaura kwakaita madzibaba makandiwa ndobva vachitotanga kuti unotaura vachinopopota kana kuti vaisira foni aitimbo takataura direct chinangwa nyamazvitore njeni vopindurana kusiri kupopota pafoni svikai padhuze munotaurana nawo mushe mawirirana mupedzerana asi kuti zvakanaka kana zvakaipa ndiri kutaurawo kuti dzimwe nguva ngirozi yake yakamutuma izvozvo saka akazasikidza zvaakatumwa nengirozi dzake ndizvozvo zvekuromba hatimurambire handimubvumire nekuti ininiwo ndiri hunhuwo zvangu inosvikira sekunyangatani asi hatingazivi kana tose kunyangatani angangosvere kuprofita kuti munhu akaromba watsvagei kune zvimwe zvinhu zvemunhu iye kana kuromba wake ndi anozviziva nezvaakazvirombera kana kuri kunotongwa yanosangana nei kusiri kutongana kwepano pasi kwemesaniso uyu watova muedzo sekuru ndakuda kutokuisaiwo pakona imimi sekuru pane mamwe maclips andaimboona achitenderera musocial media umu vanhu vachiisa manhamba kuti sekuru akati namba yakati sekuru akati namba yakati sekuru muri panhamba ani imimi muno muzimbabwe munomu panyaya dzekuona iye panhamba ndingakwanisa kuchititirira inini handisi noenda pacompetition yacho kuti ndingazvita vanokombetitwa vanotariswa kunzi vari kuenda panhamba ichi ndosekunyangatana mudzimu unosvika pandiri avo ndovanofanira kutariswa kunzi vari kuenda panhamba ichi asi kusiri kuzvitini ndichaenda kunobhejera kana kuti chi nyika ndiyo inoona vanhu ndovanoona mashandiro anoitwa nasekuru vanosvika pandiri mabesero anoita vanhu vachikwanisa kuruponeso vanoita saka ndofunga mhene kwavanoitawo macompetition yavo ekuzoona kuti itakarapo zvakadai kana tikaita zvakadai ndovanozopa vega manhamba haini zvecompetition handinganyepewo zvangu kana ndingati sekunyangatana ari panhamba yakati ndinganyepe ipapo ndingapanyepe asi kungotiwo sekunyangatana vanobatsira zvakati nezvakati zvandoziva izvo zvavanobatsira kungoti vanhu vanorwara pfungwa vanodonha pfari vasingabereki vaita izvozvo izvi ndozvaa sekunyangatana vanoita zvakati nekuti pane vanoitwa izvozvo vachizodzoka vachipupura kuti aizvoizvo zvakaitika zviizvo zvakaitika pane nyaya yamabata sekuru muchibva mangosiya yekuti pamwe pachona zvinhu zvinonzi zviri kuitwa mumachechi zvinhu zvisingaitike kana zvichiitika kuda zviri kuitwa nevashoma sanike nyaya yamatsanangura mukati yekusumudza vakaremara kumuti shamwari sumuka ufambe munhu osumuka achifamba vati tiri kuzviona kumachechi zviri kuitika saka toti
vanhu ava vari kutengwa here kana kuti vanhu vanenge vagara vachitofambawo zvavo vonotorwa uko kwamupini wasotoko ounzwa kuchechi achiita sekunge munhu asingagone kufamba kuitira kuti munhu waMwari vanoona vati uyu akapenga. Izvozvo zvakamboitika ndiri kuMozambique pachitima. Ndaenda nzvimbo inonzi Taka. Ndakasvikirawo munhu anga ari koko zvichinziwo ane makore anokwana kuita 3 years asingafambi. Ndobva waiwa nekumatare ndomasanganise kuNyangatare. Asangana nemudzimu akwanisa kufamba, vanhu vakati anofambisa zvirema. Zvikauya zvirema zvakawanda vakashedza sekuNyangatare. Vakada kuedza kuzvirapa zviro vamwe vacho vachitonzi aiwa vakwanisike nekuda kwekunzi vagarisira kana kuti zvakatamira so. Pane zvinokwanisika nezvisingakwanisiki. Dai kuri kutonzi pane ane chipo chokunzi anokwanisa kutosanudza zvirema, dai zvakatopera achitofamba achitotera zvirema. Ende atonzi ndiye dokta wezvirema. Vafanira ndidokta wemazino. Vanozikana kuti special kumazino. Saka zvirema anotwasanudza izvo dai akatowanda achienda. Zvimwe chete nechikamu chakashanda nasekuNyangatare. Vachinosangana namadzibaba Devil, munhu anga afa achimutswa. Anditi. Zvikanzi asekuNyangatare anomutsa vanhu. Kunozowanda futi kune vanhu vanenge vafa but sekuNyangatare pane chikamu chinokwanisa kumutsika uye anga asina kunzi anga afa achikwanisa kumutswa nesekuru. Pane zvakamuvhiringidza ndobva zvavhiringidza kuti anokwanisa kuenda pachikamu cherufu. SekuNyangatare ndobva abetsera kumuzora mweya wakaramba kuti munhu haana kuti haana kufa, angovhiringidziwa anenge asina kufa. Dai zvaikwanisika dai titotera mamochari ngese kuti zvimutsa zvitunha titori nembiri iyo. Asi kuti mudzimu unobva uona kuti chikamu ichi kana patova nechitunha chai mudzimu ukausheedza so hauuye pane rufu so usheedza so hauuye unotoramba. Kunyange munhu akatofa murumu imwe tiri munomu kuusheedza mudzimu unotoona uchitoramba kuuya kana kuti mudzimu kutoenda munomu muchitozunzwa mune rufu. Nokuti mudzimu imhepo inenge itoona pane chatoitika. Saka pane rufu mhepo haimiri ipapo. Aiwa pari saka pane zvirema zvacho zvekutoti waberekwa wakadaro. Panto nezvikamu zvekutoti Mwari akatotaura kuti pachaberekwa zvirema. Fanira kutoberekwa zvirema pasina kuberekwa iye akadaro. Hapana munhu aizokwana kupinda juta rake. Ndo chikamu chakatosikwa nacho kuti uchaita so. Saka 20-30 years ozonzi naso uchitosanudza makumbo Jesu kana ndiye Mwari wacho anogona kuzozviita. Kana Jesu chazotokuti kana. Asi chinenge chatoshamisa zviyera zvisaonekwe. Zvisaonekwe zvekungonzwa kuti zvakazodai zvichidai. Samanzi ndandadzawo kuti kune munhu iyeyo wakamutsoka mbototi anga asina kufa. Angati pachikamu chokunzi avhiringidzwa zvaikwanisa kuzomusvitsa parufu. Asi akakasira kusvikirwa akabatsirwa. Hapana kumutsa munhu akafa. Takabetsera munhu anga aisa pachikamu cherufu. Aiwa ndovimba pajeka sekuru mhuri yeZimbabwe yadzidza nekuti maivigirwa makofini pano. Mamochari akavhara. Asi ndisati ndapendera sekuru nhasi ndaita rombo rakanaka nekuti ndawana musati maapa mudzimu. Vazhinji vanongoona muri pamudzimu muchibatsira vanhu, asi pamunenge muchibatsira munenge mune vadare vamunenge muchibatsira nawo. Saka ndangoti since nhasi ndakuwanai musuri kuda kuturikirwa pamwe imimi nhasi ndimi mombozivisawo mhuri yeZimbabwe vadare venyu vamunoshandidzana nawo kuti uyu ndinhingi anoita zvakati tichida pamwe muchida kuvapo 2-3 kutaurawo zvinoenderana nebasa mobva mangovapo mukana wacho. Ndinotenda. Aiwa mataura zvakanaka. Ndine muturikiri wangu wandinaye. Vazhinji vanomuziva kumuti Yama, asanzi Marius Chiota. Uyu Marius uyu ndakatanga kuziva naye 2016. Tiri anga sabhuku kwatowa kuMozambique. Ari sabhuku. Ini ndichibva Chitima. Paita murwere wemuvhireji rawo ainzi Tito. Tobva ndashedza imomo. Ndasvika kuna sabhuku ndobva taonana nawo. Tashandawo kuna sabhuku varipo mabasa ndobva yaitwa. Tobva wazowanika mumwe mukadzi anzi Mai Baraka. Vaibva kuZambia. Tobva pambasina munhu aikwanisa kunoturikira chiro chechiZambia.
pavakomana vanga ndinawo vanga vangasingakwanisi uya aikwanisa ndobva ndaperekedzana naye kuenda kuzambia. Tasvika kuzambia ndobva tashanda takaenda Sulawesi, Kitwe, Shingola, tikaenda kuCopper Belt. Tiri Copper Belt ndobva taziyambuka kuenda muAngola nanjina ipapo. Tadzoka kunoku ndamusiya ari pake pakatowa papo ari sabhuku. Abva anteera kuchitima. Anteera kuchitima ikoko akanakidzwa nemashandiro aita sekuru Nyangatare. Ndobvambowati turikire ndobva adzokerawo. Ane masvikiro yana ipapo yakewo papo. Aiwewo uku masvikiro yake achitombosangana nasekuru Nyangatare achita sei. Tsamara yaramba achinakidzwa achiturikirawo kusvika nanhasi. Anomboti endei zvikavhiringidza vanhu munomboti yotiza odzoka nanhasi ndinaye. Uyu aripo nhasi anogona kuchitaurira ega, dzimwe nguva ndiye anotaurira asekuru, nhasi handingamutauriri, akataura vega. Ndisati ndavapa mukana wekutaurira sekuru, mirai nditsake ndavamudza mamuka here sekuru? Tamuka mamukasi. Tamuka. Ko imimi sekuru manga musingandudze kuti muri sabhuku mamudonima munda. Titangire ipapo. Zvakanaka. Ndaiziva uchifamba nemushini uchigara muHarare. Saka tinongoti vanhu vekuHarare havarime. Chinova chokwadi. Saka zvakarema kuti titaure zvokuti ndine sabhuku pairema taitaura zvebasa chete. Aiwa, ndinotenda sekuru. Manje muHarare yenu uno arikuda kurima, hamunoti muchapagadzirisa sei? Aiwa, zvinoda pamusoro kana iri nawo yokurima tinongoenda kuvhireji tinokupa munda urime. Aiwa, tinotenda sekuru. Handizive kana mune mashoko. Vanga ari sabhuku pakatowa. Izvi zvinhu zvakare ndisabhuku futi papi pachabereka. Chinova chokwadi. Ndakanga ndiri sabhuku kuMozambique kukatowa kwandakasangana nasekuru Nyangatare. Ndaona sekuti sekuru vane pavarasika muchana pagore yanga ndi 2013. Vauya kuvhireji vachiya kuzoshanda kuti tizivane, vakauya kwasabhuku vachizozivisa ndau yavo munzvimbo ino kuzoita basa. Zvichikwadi ndakavagamuchira. Pakaita basa ravo mune zvakanaka, basa rikatifadza. Gare gare ndobva kwawanikawo mwana muvhireji mangu aibva kuZambia kuCopper Belt kuSulawesi. Ndokubva akumbira sekuru Nyangatare kuti aende navo kumba kwake kuti anobatsirwa ikoko. Zvichikwadi pabva pashayikwa munhu aigona kutaura mutauro wekuZambia achitorekera sekuru ava. Mutauro wasekuru newekuSulawesi zvanga zvichipesana, paida munhu aigona mutauro iwoyo. Sekuru ndobva vazondikombera kuti ande. Sekuru vandikombera zvichikwadi ndiri sabhuku. Takasimuka tikaenda tese kugovernment. Government ikatipa mapepa kuti tifambe ndichiperekedza sekuru Nyangatare. Ndichibva ndapuwawo mukana kuti ndifambe ndizodzoka kubasa kwangu. Tichibva taenda nemaspeedboat tikasvika panonzi paZumbu, ndobva sekuru vakaisa mapepa avo neyangu iye ndinyakuperekedza. Tichibva tayambuka tikapinda muZambia nekunonzi kuru wangu. Tichibva tasumuka tikandopinda muLusaka. Tapinda muLusaka tikabvamo tikaenda muKabwe, tikaenda muNdola, tikaenda muKitwe, tikapinda muShingola. Mese panotaura motaenda tichimira sekuru vachita basa. Tobva tasumuka tikafamba tiri muCopper Belt. Tichibva tanopinda muSulawesi. Basa rikanoitwa ikoko. Vanga vari ikoko vachibva vafadzwawo nebasa raitwa nasekuru kusvika tanopinda muAngola. Ndofunga rwendo irworwo rwakatitorera 2 months tiri kuSulawesi. Ndikatombobvunza sekuru kuti asi sekuru munoona tichizodzoka kumba here? Apo sekuru vanga vari panyama iri homwe saizvozvi. Vakandita kumba tinodzoka. Inini ndaitsvaga mhepo yekumba ndichishaya tiriko kuSulawesi. Kusvika musi watakazonza makudzoka, musi watina kuvata. Takaedzerwa nasekuru ava. Takagara doro tichinwa. Apo kwangu kwakucelebrata takudi takudzoka kumusha. Tichibva tadzoka. Ndobva tauya tikasvika muLusaka. Tasvika muLusaka. Nauya mambotaura yemakombetisheni iyaye. Takabva tasangana neimwe n'anga yaibva kuKenya.
tiri mulusaka imomo taona mastika akanamira mutauni kwanga kutsvakana masimba sekuru vakatiyama ndikati sekuru zvikanzi handiti munoona usimba rinenganga iri uku ndobva tasumuka ndobva taenda tikasvika tikaiona nganga ikabva yakundika pane zvatada kuti zviitwe zvacho akakundika ndobva tadzoka kuya kuno zvichibva tasvika kuMozambique uye kwandaita basa rangu sekuru vakadarikira vana kuchitima kwavaigara vagara kuchitima vagara ndobva ndazotera kuchitima kwekwe ndobva ndakanitawo mazuva ndiriko ndichinovaturika zvikare since mitauro yekuMozambique yese mizhinji yacho ndinayo pano ndinogona kutaura mitauro iyoyo zvisiri zvokunzvenga zvichiburikidza zvikare shoko ravambotaura riri kuti ndine mumhepo inobata pandiri saka zvanga zvako chindipa ndirambe ndichienda kunani kuna sekuru Nyangatani kuti vakwanise kundidiwo kundisimudzira tikagara tombosiyana 2016 ndo pavakauya sekuru ini ndabuda kuya kwandaigara kuya ndakuno kuchadereka sekuru vakauya tikabatana zvikare tikaita basa tese sekuru vazondisiya vauya kunoko ndikasara ndiriko sekuru vakagara ndobva vazomafunga kuti ndinomwe mwana wandakasiya kumashureko sekuru vazondana ndobva ndauya ndasvikawo pano kuda kuti zviye zvandaita ndiri kumashure zvezvezvi ndapanapa ndiri mwana kuna sekuru kana ndiri mudare rino handisi svikiro ndiri muturikiri wasekuru Nyangatani ine ndida kutaura chinhu chinonzi chokwadi kukura kwangu ndingareve kuti ndivo vandikudza kusvika pandava mhuri yangu yese inoziva sekuru Nyangatani vari baba kwandiri kubva vatanga kundibatsiridza kusvikawo nanhasi tiitese mudare rino ndomandiri nanhasi tingati ndozvazvikaita aiwa tinotenda sekuru nenhoroondo yamatipa hamenoka neiwo sekuru vaizviziva nekuti inini ndikabva panapa tikangwerekana tabuditsa programu chinhu chandinoita ndinogara mucomment section ndichionawo pfungwa dzevanhu zvekufunga vanhu chichi maizviziva here sekuru kuti pavaturikiri venyu vese vanonzi sekuru Yama is the best zvichida pamwe nekune wangu ana sekuru atoshanda nawo futi vanonzi sekuru Yama vanogona kunyatsotsetsenura kana vakupatsana ngudzo pavaturikiri vakabata kubva mukushanda kwana ndiri kuita ndi muMozambique ndina marapa Soza Bechani mwana sisi wangu ndaturikira naye zvakanyanyisa paizoda chirungu Soza akashanda ari leader pakuturikira achiteerwa naZaire Sinoya pachitima ndiye wandakaenda naye Maputo ndikaenda naye Madagascar nokuti aizivawo language yekupi yeuko ndichisangana naChiota iye maraba zvakare anga ari patop yavaChiota vari mumashure chaizwa pato vave mumashure nechekuti vaiturikira vosara maraba hapana paaisara anamba ari Keroni saka aingoramba ari zvinhu zvapo ari kumusha kwaakaenda asi pakuturikira ivo vaChiota handina pandinoona pavanokanganisa pandakati vakakanganisa kana pavanotokanganisa kana nanhasi handina kungave kuzokanganisana kunoitana panyama kana chichi zvinowanika zviri mukutandara kana mai nemwana vakubereka vanokanganisana tozoti kuna maramba wacho handina kana mistake yandakaona kusanganisira naZaire Sinoya pachitima handina mistake yandakaona asi kungoti pane vamwe vasingazokwanisi kunosvika dzimwe nzvimbo dzokuti tikavati handei uku tiinaye ipapo patakabva rwendo weMadagascar tichidzoka muMaputo tina Zaire Sinoya tabva tasangana nevakanakirwa nebasa ratakaita tiri muMadagascar ndobva ngatigadzire tiketi tiende kuBrazilia tagadzira tiketi kuenda kuBrazilia Zaire akarwara zvisiriasi kuchenjemera kuti sei dzamara takundikana kuenda kurwendo iroro taamutete manje tichidzoka kuchitima nomaita kuti ndakacha kuti tinosita mazuva tiriko kundikana uyu ndakaenda naye tine rwendo ruri muZambia asi takazosvika naye muAngola nokuti akazvipa ushingi
uyu akabva anoteta saka uyu ane ushingi kudarika vamwe wapi vamwe vachiveza ndo zviri pana uyu aiwa tinotenda sekuru ndodzora futi nguva kwamuri kana muroda futi kuintrodusa sekuru kuti chida vanhu vanouya vanoziva kuti ava ndo sekuru ningi vasarasiki. Ndina sekuru Chikwambo tovayapa musikuru wangu ndauya kuno Glendale kumatare Glendale kunoku ndifunga iye watuti chiota yama akatoya mumashure make iye ndauya kuno Glendale sikuru akuchindikwanisa kundifambisa munzvimbo dzemuno Glendale ndichitanga kuziva Glendale tiri kwana musana ndokwana katanga nosangana nevanhu vakanditanga kundisa pamedia anga aripo ndisingatozive zvepamedia ndokwana kanotanga kupinda zvepamedia anga aripo Zamara zonopinda nana gogo venyimo anga aripo asati auya kuzopinda dzimwe dzese ipapo ndaiturikirwa nasekuru Gwando ndova nditurikira izvo zvivavo sekuru munhu anenge ane chipo chake asi achiturikira asi matauriro aitawo achota zungwa mangwana muzvaona wanerawo pasaro machiturikira but nenzira dzake nemazera ake anoenda achitozodzoka uye nanhasi ndinaye pakava nekutaura kwawanda wanda akaita sei nanhasi ndinaye ashinga ndinaye aigara mubhinduro Zamara aona kuti kuti ndipoti ndichienda kubhindura ndichidaiwo akashingirira ndobva azotovaka imba muno Zamara abuda kubhindura akutora kuzotokana mimba yake muno tinaye muno muGlendale kuti agarewo kudhuze nematare tinaye handifunga ndiye ariko anotsanangurira zvizere yegawo ndotenda hapana chandotapudza kana kuwedzera achinge anongoziva kuti Chikwambo ndini Chikwambo wacho zvizhinji matonzwa mudhara chaise vachitaura ndindotiwa sekuru Chikwambo ndishanda namudhara sekuru Nyangatai anomuonza ndikuti ndimudhara saka ndizvozvo ndimudhara aiwa ndinotenda sekuru zvandaitira apa ndaitira kuti vanhu vazive vanhu vekutaura navo nekuda kwezvinhu zvinomboitika zvokuti unozonzwa mumwe kuti ndakanga ndatosvika munzvimbo asi ndakazotorwa ndikaendeswa apa kuti azive vanhu vekutaura navo kuti kana atadza kukuona idirect atadza kuona umwenyu direct anogona kubvunza ndiri kumbira kuona sekuru Ningi kana kuti sekuru Ningi pari zvino kuti ndisimbise iyo nyaya iyo sekuru ndichakumbira kuti zvichida vanhu kana uda kuya kwasekuru Nyangatayani vanofamba sei vanogamuchirwa papi uyezve nefoni dzepadare rino vanoda kuona sekuru Nyangatayani kana achibva neHarare vanoenda pana second topanowana mota dzinouya muno muGlendale vasvika muGlendale parengi panodzikirwa vari parengi papo panotooneka njanji nerodi inoenda Chiweshe vandoona njanji iyo chisaini zvimasaini zvenjanji vasvika panjanji kuraiti kwavo kune signpost yeMinistry of Education panogara mota ipapo nevakomana vanogarira vaenzi pasikuru vanouya havatomborasiki zvisina kana kutoti hakuna network vangobva muHarare vananga parengi papa vonoyambuka njanji iyoyi voenda pastation dzimwe dzenguva kana vane mota dzavo vanga kuti ngoti naye second straight ndiye anosvika pamazuva eGlendale okona parodi yeChiweshe voyambuka njanji voenda pasignpost yeMinistry of Education ndo pasitop yedeyo ndo panotakurwa sekuru Sanowe vanobva nekunana Darweni Centenary veCentenary vanouya kuzodzikawo ipapa paconcession veDarweni straight nguva pana paGlendale apatomborasisi vanongosvika ipapo kungosvika kungobvunza pasignpost yeMinistry of Education vatoona vakomana vanenge vakapfeka maT-shirt kanzi sekuru Nyangatayani kupedza zvose tichipendera sekuru chandingada futi inhamba dzefoni dzinoshandiswa nevanenge vachida kuuya padare nhamba hatina mbiri kana nhatu tinhamba imwe chete yatoshandisa 0788 571 227 0788 571 227 ndo nhamba dzatoshandisa hadzitombogariwo dzakadzima dzimwe dzenguva dzinozotovhiringidza kana taenda kunze kwenyika asi kuapo dzinamba dzichingobata uyezve kana tichinge tabuda kunzi tabuda tashedzo taenda kure
vazukuru havadzivisi kuuya nekuti hatiko. Pane vanoda kusvika vachitokwanisa kusevha mushonga vachimirira sekuru, vanouya pamatare panapa vanogamuchirwa kutimirira vari pano vachifanira kurapa. Varipo vanorapa kungoti vari kure daita vaisa kuruzhinji rwazikani vanoshanda kusejari kwedu vanosvika vasana kurapwa, isi tiri kure tinouya tovabetsera vanozosangana nemitsanangudzo dzavo vasana kurapwa. Varipo vakomana vanomira izvozvo vari pano havazobhadharisi kunze kurapa kwatiri kuita takubhadharisa kuti vanorapa vachimirira sekuru kuti vauye vabetserana sekuru. Aiwa, ndinotenda sekuru nenguva yamatipa muchititsanangurira uyezve nekuita kuti vanhu vazive vadare vamunoshanda navo. Iko zvinocha ndakumirira ivo sekuru Mbune ndizovabvunza kuti ko sekuru imimi nemusina kuti tiende kumakompetisheni pamwe tainodzoka nemiliyoni. Aiwa, ndotenda sekuru. Wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangata wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete nyangata wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza